Tuesday 18 June 2024. Azinakumira zvakanaka ndadzoka zvekare ndine update yekumkomana mukomana wedumbu my son ari kungofamba ingonzi my son Chivayo. Nyaya panapa yakadai so: update by the Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZAC on the Wicknell Chivayo, Mike Chimombe and Moses Mpofu investigation. Chair Michael Reza says ZAC has thoroughly investigated the facts, figures and numbers of the case to be used in court. The commission claimed considerable information after getting hints from the second Chivayo audio and letter to rain from. ZAC is currently investigating Wicknell Chivayo, Mike Chimombe and Moses Mpofu. If other names pop up, the commission will probe them. Chivayo, Chimombe and Mpofu have not yet availed themselves to ZAC. If the delay, the commission will pick them up. Hakuna ambota zviendesa iko zvinezvi. Vachiri kudzimba dzavo vari kuita zvavari kuita zveupenyu hwavo, but pari kunzi kana vakazononoka vari kuita kunotorwa ikoko ndo pamunozonzwa kunzi akawinda akanotorwa akauya akaita kubatwa nebhandi kana kuti angaita zvekubatwa bhurugwa ikoko. As long as vachinge vangononoka chete kunosangana neZaki achikozi hapana ari kunzi ataenda kunofambirawo Zaki anzwa kuti ndaziva kuti muri kutitsvaka, tanzwa kuti mune nyaya dzedu dzamuri kuda kwatiri. Ameno muri Zimbabwe ndonyaya iripo, ameno kuti mimi mukuona sei kwainoperera kwacho handikutaurirai guys.